Ya, tarangarirwa zvakare paChristmas ino. Amai vedu kuStrela kwandiri ndaamai but mwana gogo nana sekuru ndiyani mwana wavo. Saka tarangarirwa ngoti hanzichi ana gogo ngaone chokubata nana sekuru paChristmas otambo zvakanaka. Ungoziva kuZimbabwe zvina zvinomira musha. Zvakangoma havasi vese vanowana vamwe vanoshaya. Saka ndozvatawanira izvi zvatakwanisa kuvatengera paChristmas. Vane huku dzavo zvese vanazvo haipinga havanyatsonakirwa paChristmas. Saka ana gogo motinamatirawo motiimbirawo nziyo toita zvatinoita nechikafu chedu munonakira motamba Christmas yedu zvakanaka. Iyo ingoma ndaida kuimba kambo kukuratidza kuti tiri kutendawo kufara nezvataitirwa ndiyo ingoma yekurakidza kufara kwedu isisi vabereki vemumbare tinotenda iri nguva yekrisimisi kudai akufungai hama yako tinotenda Clinton tinotenda naamai vekuAustralia tinotenda vabereki vese vari pano tinotenda nokuita kwakanaka kudai ngatititese tinotenda ngatite kudaro tinotenda zvirakidza kufara kwedu hama yako yepedyo ndiyo inokupa zvokudya hama yako yepedyo ndiyo inokuitira zvinodadisa kudai tinotenda. Thank you very much. Matini ndakukutendai Mwari mangwananani ndakutendai Mwari nechiko choupenyu ndakukutendai Baba matitendera kumuka nyama nemweya zviri pamwe chete hakusi kugona kwedu asi kuti inyasha Baba tiri pano pamusha pano tiri kufara tine mufaro wakanyanyisa Jehovha tarangarirwa Baba nguva ino yeChristmas tirakutenda Baba zvikuru kutoti kune mwana wedu ari kutirangarira iyeyo paari kubvisa ipapo Mwari wedzerai zvakukutendai Mwari wedzerei kunyange nemabasa ake asimudzirei Jehovha aramba chingotirangarirawo isu sevabereki vake zvangotenda nemusha uno Baba utaungana zvangotenda ona iye Clinton Baba anobvuma kutumwa zviri pedyo asinganeta nerudo Baba anototirakidza nechekare kuti rudo rwake rwumukati memwoyo naiye anotirangarirawo matizorangarirai hama dzedu naiye minokusi kwaariko kwaJehovha rambai muchingomitirawo zvakanaka muchisimudzira mabasa ake nokuti zvizhinji zvaanotiitirawo kana aripo tinokuda kuramba chingokutendai Mwari rangarirai mhuri yese iri panapa takupinda munguva yezororo Baba nyika yedu haina kutimirira zvakanaka iri kutirwadza Jehovha nyika yeZimbabwe asi mimi nenyasha munenge matotupa watupa netekare nematoona Baba kuti tinofanirwa kubatsirwa nevana naiye ari kutibatsira mwana wedu mwana wedu Baba akabva muchibereko chedu rambai tinomusumudzirawo Jehovha itirewo zvakanaka ugorangarirawo mhuri dziri pakati pemusha uno dzatapuhwa pamwe chete chikafu ichochi tingoramba tichingonamata tingosumudzirana tingoramba tichingomurangarirawo vese vari kutibatsira tinokuvaisa pamberi penyu mangwanani ayo so kusangana inesu Baba katisangana nezororo irori Baba tirege kusangana nemiedzi tirege kusangana netsaona asi kuti mutichengetedze Mwari mutitirewo zvakanaka rambai muchingowedzera tiito tirikuramba tinomutenda mutumazvo anotumwa zviri pedyo haanete saka ndokuramba tinomunamatira kuti itirewo zvakanaka Mwari gokurangarirawo nemuzita raJesu kanaka tinokutenda amen.
Makanaka Yesu, Makanaka Yesu, Makanaka Yesu, Hallelujah, Amen. Tinotenda Yesu, Tinotenda Yesu. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Tinotenda, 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 Jesus. Hallelujah, amen. Makanaka, Makanaka, Jesus. on Christmas, Makanaka, Jesus. Machirangarira, Makanaka, Jesus. Hallelujah, amen. Tinotenda, tinotenda, kufara, tinotenda, Yesu, tinotenda, Yesu. Hallelujah, amen. Tinomutenda iye munhu ari kuuya kuzotipawo chatitirangarira chembere dzakadai. Tinomutenda, ngawedzerwe, ngawedzerwe. Hakuna unodaro vashoma, achiti akawana unodya ega, saka apa unodyawo nevamwe, saka tinomutenda. Krismasi yedu yakanaka. Ndoda kutenda Inoximai Masiko nezvawandiitira izvi. Ndandikungati handisisina mwana, ndinaye. Ndinokutenda mwana wangu, urambe wakadaro. Ndokutenda zvikuru. Naiye mukomana wekabhasikoro, ndinokutenda. Mazvita. Kutendawo kuita basa omwe aiwa tikufara kutenda kunokanga nini madomasi naki kuChristmas hayi umaita zvenyu tiramba tinotenda. May the dear Lord bless this noble deed. Dai Mwari vabatsira moyo iyoyi inorangarira vabereki. Tinokumbira dai Mwari avaitira zvinoshamisa pasi panapa. We thank you very much for all what you are doing. Thank you very much. Thank you, Clinton. Thank you so much. Murise zvenyu? Manga manonoka kaprogramu yanga yatofamba. But zvinhu zvenyu ndizvozvo izvi nehuku yenyu chakupai. Saka hanzi munotamba Christmas yakanaka, marangariro nevamwe amai vari kuAustralia. Kwamuri ndimwana kwamuri. Tinotenda dai zvaramba zvichingodaro. Saka munotamba Christmas yenyu zvakanaka ndika. Sharp. Gogo, grocery renyu rasvika kairi. Saka kana kama nezvekutaura mungotaura Christmas yenyu yanaka. Ndakutenda chaizvo zvibhindiro pano. Munhu amutikangana mungoramba muine vakufara chaizvo. Maitirwa neamai ekuAustralia but kwamuri mwana wenyu. Aiwa, tinotenda chaizvo. Varambe vakangotungamirwa naMwari. Alright. Saka mufamba zvakanaka. Right, tauyo kuzopowa miro ava wakwanise kufamba ava, saka tangoti tingoegera zvinhu zvakapamba pavo. Grocery renyu reChristmas. Mainge basa mini. Zvabva kuAustralia.
Okay. Saka hanzi paChristmas muwane uchikubata. Okay. Maita basa. Saka ndizvo zvinotamba Christmas yenyu zvakanaka. Imotambo zvakanaka. Right, tauya zvedu kune vamwe vasingakwanisi kufamba echikuro. Tavaigara chikafu chavo ichi. Saka sekuru kana mune zvekutaura Tatinda maita rambai makadaro Mwari ave nemi. Muzodzoka kuno kumusha tokutambirai zvakanaka. Saka sekuru mutamba Christmas yenyu zvakanaka. Aiwa, chikafu chenyu. Aiwa. Maita. Tichangoshuta paifodya. Vaja fodya vaje. Vozosonera fodya. Uya anozviziva. Grocery renyu iri takupai kai reChristmas. Siyabonga shuwa. Mutamba zvakanaka rabva kuAustralia. Yabonga kakhulu sebenzi. Ngiyacela shuwa ukungibisela abanye khona ngapho elizweni likhatshana. Thina ngapha lathi sikhatshana sitereke. Indlela yesibulalayo kuphela. Into siyahlupheka ngapha njengami ngamboni ngelamehlo angilanyawo siyazikhawulela nyabonga into ebingenzele yona shuwa kuyenziwa ngabangaphi ngicela uyabinjalo mntanami u-Australia yini umaphupho oletsho Aiwa bo gogo ina hangu abanya ndanga bati bo. Bo. Yebo. Wenzani? Senemini. Chafudzika. Siyafundisa ngiyabonga kakhulu. Ndinethenda siyafundisa. Alright. Manje ithira yisho. Rambai makadaro nemoyo wenyu wese. Alright. Saka munotamba Christmas yenyu zvakanaka gogo. Tinotamba zvote zvakanaka Christmas yedu. Alright. Chipa. Alright. Sasvera tichidya zvetakagara pamvuri.